Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kukwea paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira nyaya inorwadza, nyaya inosirisa, nyaya ya Dr. Murkuona apo unonzi Dr. Nembawari, Dr. Nembawari vakashaika kumutare hospital nezuro mushure mekunge vaita accident. Vanhu vakawanda vaexpressa anger towards mafiro akaita Dr. Nembawari Nembawari vaishandira kuma rural areas nzvimbo inonzi Hauna kuManicaland. Saka vari kunzi pavaibva kubasa uko kwavaiatenda vanhu vekumamisha vachienda kwaMutare vakaita accident. Mota yanga vari yakaputika, tai iyo vanga vari passenger vakakwara zvakanyanya, vakaita mabrain injuries. Zviri kunzi vakamhanyiswa kuenda paMutare hospital uko kwavakaenda unoatendwa kuti vaite stable. Saka zviri kunzi chipatara chekwaMutare chakabva chati haina intensive care unit. Saka vakabva vanzi vaifanira kuendeswa kuHarare uko vaifanira kuendeswa nendege. Saka zviri kunzi family ya Dr. Nembawari yakabatanidza mari yekuti Dr. Nembawari vaizotorwa nendege vanzwe kuHarare vatorwa neambulance helicopter. Zvinzi vakamira nekuti maprice acho vakambochema vachita vari kudhura, vakanzwa kwaunganza 5,000 yekuti vaitwe airlifted from Mutare to Harare neambulance. And saka zviri kunzi pakafonerwa ambulance yakati haikwanise kuya kwaMutare nekuti anga ari manheru. Vanzi vakataura achiti airport yekwaMutare haina malights. Vanhu vakawanda chema ne the situation inzi hazvina kumira mushe, mamiriro akaita nyika haasiriwo. Vanhu vachema vachiti parifanira kugadziriswa nyika. Zvichinzi system yehealthcare muno muZimbabwe haina kumira mushe, zvakare mabills kuchipatara acho akaoma. Vanhu vachema zvichinzi Dr. Nembawari dai kurunzi nyika yanga iri stable, dai zvinhu zvava zvakaringana, dai vasina kufa vaatendwa. Amene munoona sei nyaya ndonyaya tasakaigirayi nyaya inorwadza tichingoti kuna Dr. Nembawari zoba zorore murugare.